Pane mavideos ari kutenderera aiwa at the drone master. Tikumaona achibuda especially pahendo yekozwa. Kozwa ichitobvunzwa ichitoti ndizvo here mashoko ari kutaurwa nethis guy neconfidence aanadzo vachiti munomutrust here munhu uyu, mungamuti mutengesi here kana information yaari kutaura ndeye mazviro kwazvo ndeyechokwadi. Sanapinda mashoko aiwa anobuda achitaurwa nethis guy anozikanwa ari the drone master, akabuda achitendera pama31st of March protest nezvaari kutaura panguva ine. Kuti subscribe or like on the bell like panapa this drone master izvo ari kuachitaura panapa ataura mashoko ekuti aiwa panguva inoi vagari venyika yeZimbabwe garai matenga chokudya chakati one day and then mugare makachitoka mudzimba dzenyu just because something massive is coming. Anoendera mberi achitsanangura mashoko ekuti pane chinhu chakaitika, chitiko chakaitika at the state house. Panobuya ari panapa achitaura achiti vipi Constantino Chiwenga pawakabva kubulawayo ZITF makaona especially kuti vakadzimirwa magetsi and the likes. Anoti kustate house pane chitiko chakaitika panguva ino achiti aiwa something massive chakatotanga and chakatotsva. Mashoko ari kutaurwa nethis drone master azozama kutora mashoko achiti there is a tension aiwa zviratidza kuti yaoutbursta munyika yeZimbabwe. Panapa ari kuataura mashoko achiti pachange pachiitika something like a war ichange ichiitika munyika yeZimbabwe such a way that people especially vari muguta guru renyika muHarare vachange vari shutted down, panenge pasina movements anenge achiitika. Panapa kuti unyatso kuwana zvizere you can go pathis X handle yekozwa, you will see all his videos just because pakozwa they've captured all his video. These guys ari kuya panapa achitaura, you can find the link in the comment section. Mashoko ari kutaurwa nethis guy panapa tikuona nyangwe kozwa panapa muri kuona achiita a post achiti what is happening, how true is this. Kozwa irikutoshamisa neconfidence iri kutaurwa awa nethis guy kuti aiwa mashoko ari kutaura aya ndeyechokwadi here. Pane awareness inofanira kupiwa kune vanhu kuti vazive before vawira munjodzi. Mashoko ari kuda panapa atikuya panapa tichikuzivisai panapa muZimu News Live achangopinda kuti aiwa nyika yeZimbabwe you must also be aware in case pachinge pazoitika chaos. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi pina comment section yedu dzemafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.